era jizan babuda kwezuba jizani jizani oh jizani jizan era jizan babuda kwezuba jizani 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 jizan era jizan babuda kwezuba jizani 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 jizan era jizan babuda kwezuba jizani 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 jizan era jizan babuda kwezuba jizani jizani era jizan era jizan babuda kwezuba jizani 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 jizan era jizan babuda kwezuba jizani jizani era jizan era jizan babuda kwezuba jizani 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 jizan era jizan babuda kwezuba jizani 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 jizan era jizan babuda kwezuba jizani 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 jizan rufaro kwa muri wemaziba tuimba kwa mangemba huku jenzi masikempa tanandiri pa Heathcliff apa duziri padombosha pa Heathcliff pa klinika pa nisangano raiva pa klinika amangemba heta samsara turpentizer vale kunonzi kunzwa mweya maziba kunonzi kunzwa mweya pano unonzi mweya maziba kuno unonzi mweya ni mweya ndakaona vakaina manamboona mweya ndomunyama wamakaita auma makaita munyama akuma vazhinji makaita minyama munamboona mweya vakawandisa munamboona mweya ndakaona asava kuti unonzi mweya mutsvene uchinzwi kwapa neone unenge une zvauri kunzwa mumuviri wako was that right ingros yokafura kana panzvimbo pane chipoko chapo pane zvaunotonzwa muviri wako vanhu vanafura nababa vanomira mushi kokuzotana gabhuriri vekudenga vanotori nekuyera kune rwizi kuzere netsitsi kudenga kuyera kwagabhurieri namichael alipinda kana mugomo rinera chaicho unonazonzwa kuti pandave muno there's something unenge wakutosvika so saka izwiri chokwadi rikayo pakati pemusha kana pakati pesangano so pane zvaunofanira kutoti unzwe ndosaka maiona kare masangano wati ukasvika masangano chaive nemuchinjiko so pane chimwe chiremerera chawaiona kuna kusvika pasangano pachitonge papawa pekuti hapana kana value ufotongoona kuti pane empty of spirit hapana chipo chengoni anaestes vari vapenyu nanajakobo kuti pamasowe paine nechiremerera nevalue yakaita sei svika pagoshen so aestes varipo so pane value yaunenge uchingonzwa so ngofawo kwavakaita saka rakuita kunge kasangano kunge kamakasangano haiwo babatipeiwo chiremera chemudenga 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 babatipeiwo chiremera chemudenga
Yai Baba Tipeigo, Chiremera Jamudenga. Yai Baba Tipeigo, Chiremera Jamudenga. Baba Tipeigo, Chiremera Jamudenga. Baba Tipeigo, Chiremera Jamudenga. Yai Baba Tipeigo, Chiremera Jamudenga. Baba Tipeigo, Chiremera Jamudenga. Yai Baba Tipeigo, Chiremera Jamudenga. Baba Tipeigo, Chiremera Jamudenga. Amen. Yes, it is what I frame over Bethlehem about to with them. Mambo Tiona. Baba Tipeigo, Chiremera Jamudenga. Baba Tipeigo, Chiremera Jamudenga. Hey, Baba Tipeigo, Chiremera Jamudenga. Baba Tipeigo, Chiremera Jamudenga. Amen. Lemas Baba. Ashinji makata munyamba muna kubona mweya. Motonyarara mugara pasi modzidziswa. Nevakanzwa mweya kuti muone ukutsina mazwi emweya. Kuti vazhinji mukutsina mazwi enyama kana. Vazhinji muri kutsina sekuru ndo vakadaro. Ngano dzevanhu vazhinji mukutsina kuti tete ndo vakataura mazwi iwayo pavakabhenga vakadai. Hamusi kubotsina zvemweya. Kubotsina zvemweya mutsvene. Mweya mutsvene unotoyera. Unoyera. Zvese zvichitaurwa pamusa. Ari kutaurwa. Ari kupereterwa. Matare emitare. Matare ekudenga. Mazwi anobhabhatidza. Ane ruomba akagunga mutauro unosvika napostori vachiswaturwa kuva mbiru dzerwendo vaIsraeri vepakutanga. Kwena matu. Kwena tonautau. Ngano aiwa mazwi chakadaimbwa. Hema mazwi anobhabhatidza. Mazwi anoyerama. Mazwi anobhabhatidza. Mazwi anoyerama. Mazwi anobhabhatidza. Mazwi anoyera. Mazwi anobhabhatidza. Mazwi anoyera. Mazwi anobhabhatidza. Mazwi anoyera. Mazwi ekuti panhu pakabatwa ngirozi kuti mbotera panukira imambo Benjamin. Munhu anogunga nemutauro kuti kana ndichitaura Benjamin ndiri kutaura gotwe raJakobhe. Wakapiwa Benjamin, wakapiwa nguo, akapiwa nguo yerugare. Benjamin akati ini ndiri tsime rerugare, ini ndiri India, ini ndini Benjamin wekumagotwe. Pachirepereterwa Benjamin anotaura ini ndiri pfumo rababa richabaya pavakatadza. Ini ndini Head Gross. Head Gross zvinotaura uremu hwakakodzera hwakafanira pamatare. Saka Benjamin uri kuomura panuka kwene kutaura zvengano. Vababa vakazoti zvabari pure hogwash nonsense. Vanhu ngavadzidze matare kuti chii chinonzi Gnatio pasi, chii chinonzi Andiria, chii chinonzi Gabriel Mambo. Denga rakaita sei rakaruganiswa nenyanga dzenzou inonzi Gabriel Mambo. Vanhu ngavadzidzire matare. Mitare yakanzi mitare yakanzi naPaulo zuva vachidabwodombosa ngoma yababa yakarongedzwa. Mitare ndiyo ngoma yemurira kwese yairohwa naKorabi naJoshua nekwenhumbu. Yakanzi Korabi Joshua vari muKenani vanotambe ngoma yababa Dhanieri. Yakirebi Joshua vari muKenani vari kutambe ngoma yababa Dhanieri. Ndonawo dzidzai nawo vakomana. Hakunai kudzidza zvengano. Saka sanzi zvichazofamba kana vaizviziva zvinofamba ngavakadii kuzviita tione chipo. Unongogona chena kuda kuita kutaurira vanhu kuti zvichazofamba so. Unogona kuudza vanhu zvichazoti zvozoti wozoti zoti. Ita unoda kuudzireiko umwe munhu anotumwa newe here? Munhu achauya nengoni akadzi achatumwa nevakaenda here?
Johana itaura ega pani vanji kuti ikatatikanira baba wangu akandituma akabotara ndakatuma nedzimwe ngirozi. Hapana ngirozi yakanongedzera Johana uchidzika panyika. Hapana kana one hapana munwe wakanongedzera baba Johana akatumwa naMwari baba pachake airova pane vachiruoko rutopinda muvhu achiti ini katatukanera baba wangu akandituma. Haana imwe ngirozi yakamutuma panyika. Hapana ngirozi inotuma imwe ngirozi panyika. Ngirozi dzese dzinotumwa naMwari baba kuti Gabriel enda kunyika yevanhu vatema unovaka zvinoti nezvinoti achidzokera kudenga. Ginatio enda parushanga unovaka zvinomo zvishanu. Ginatio achidzoka kumatare kwani Ginatio anozoti ndatumwa naandiri. Ayewa haisa kupfakanya kwehonye hakuna zvakadaro. Johana akatumwa naMwari baba pachake akatumwa naMwari baba pachake kudzika panyika. Hakuna ngirozi inotumwa imwe ngirozi. Dzinovhenekerwa kana kubatsirwa mabasa kana kupiwa chipo kwenda kuti dzinotumwa. Anenge atuma ndiye Mwari baba pachake. Baba Mwari baba akasika Gabriel ndiye anotuma Gabriel. Mwari baba akasika Gabriel ndiye anotuma Johana. Mwari baba akasika Gabriel ndiye anotuma Manuel. Ndosaka Manuel muJerusarema aiti muri kungoti ndagona kuita mashura mamira kuesaya. Ndi baba wangu anenge achindituma. Mundazviita muzita baba wangu dai pasina baba wangu ndisingaboita zvese izvi. Ndi Mwari baba aipa mbiri kuna baba. Naye Johana aipa mbiri kuna baba. Pamusoro pakudenga kuna baba. Pamusoro pakudenga kuna baba. Pamusoro pakudenga kuna baba. Pamusoro pakudenga kuna baba. Haana kana ngirozi wani yakataura pani vachuti yandituma. Haana kana wani. Haana kana ngirozi kana wani yandituma panyika. Kuskwaradza ikoko kwevaprofiti vanoita sazvigadzirwa musangano iri kudzamazza sangano iri raane rima haikona kurerutsa Mwari baba muchidaro vakomana. Denga harizi rengirozi. Ngirozi dzinotonogarawo musho waMwari. Denga ndera Mwari baba. Ndosaka makaona Ruziva akadzingwa ikoko. Ukada kuzviita makoya ikoko kudenga kuzviita muridzi waro unokudzingwa rakacheka nyika. Hazvina basa kundiwani. Kana akatoka Ginatio. Ndosaka izwi muchiruno richiramba kuita zvenyama. Rinodzidza kuti rinogoshorwa mapapiro rikatadza kudzokera kunopinda mudenga reumambo. Nosvika denga razarirwa haipinde ikoko ngirozi kana ichinge yapandukira Mwari baba. Saka haikona kutaura kuti ningi akatumwa nengirozi ningi. Haikona kudaro namadzibaba. Musadaro Mwari baba ndiye anotuma Johana. Mutumwa anotumwa naMwari baba pachake. Mutumwa anototumwa naMwari baba pachake. Akagara dare kudenga. Ndiani anonorufira pasi. Dziri ngirozi dzakanga dzakagara dare naMwari baba. Dzose dzakatsikitsira. Dzese dzakatsikitsira. Baba Johana oga akati ndini ndinonorufira pasi revatema rine minzwa nemafeso. Denga rose zvikirobhi nenyanza. Mukudenga rese rikatinhira. Haleluya haleluya haleluya. Kutumwa kweumambo.